Saka na mwari wavanoda keke. Saka inini ngoti pazuva ranhasi murume wedu atonosangana nemukoma wangu naSuzeni vakutotaurirana. Ndinongoti kwamuri ikoko ngachizadziswe chivimbo chenyu chamakatenderera musi wekutanga. Vose vachasara vatungamiriri ndaikumbira mundichengetero vana vangu. Ndigokumbira vana vangu mubatane chigova chinhu chimwe chete. Ndatenda. Vatete kana vatete vasipo regai titi sekuru Zvaipa uyai kuno kumberi. Sekuru Innocent Zvaipa uyai kuno kumberi. Takamirira tete muture mashoko enyu. Ndinotenda nerunyararo rwenyu nekuramba makagara pamakagara kunyange mvura ichinaya. Panowa munhu mukuru mvura inonaya kuratidza kuti pawa gamba renyika. Ndozvazvinoita saka ngatirambe takagara patakagara ipapo. Sekuru Innocent Zvaipa. Okay. Sekuru Innocent Zvaipa wari kuuya. Tabva ipapo, I'm going to kindly ask a good friend, Mr. Osborne Majuro, to come forward and give us his few words. Sekuru Zvaipa motaura mashoko mashoma achitapira achinaka. Totenda. Machinja ose ane rudo achapiwa corona. Machinja ose ane rudo achapiwa corona. Corona we. Corona we. Machinja ose. Machinja ose. Corona we. Corona we. Pamsoroi vatungamiriri vemapati akasiyana siyana. Pamsoroi president waChamisa. Pamsoroi Amanesha Mwari. Vice president ose ari pano. Tinotenda neupenyu hwakararamwa naMorgan Richard Tsvangirai wekuti isu sehama tinorwadziwa. Murume uyu akatambudzika mumaoko eZANU-PF.
Morgan Tsvangirai akarohwa. Morgan Tsvangirai akarasikirwa nemukadzi wake. Morgan Tsvangirai akatambudzika. Morgan Tsvangirai akashanda sechikwambo chevamwe vanhu. Vamwe vanhu vakaita mari, Morgan akafa ari murombo. Isu tinorwadziwa naMorgan Tsvangirai. Anyway, tinoti hakuna munhu asingazivi kuti 2008 murume uyu akawina election. Chinja maitiro akwayo, but murume uyu nekuda kwekuti anga ari munhu wevanhu akati handigoni kuti ndirambe ndichitonga nyika ine vanhu vari kuurawa. Handigoni kuzotonga nyika yezvitunha. Hazvina mhosva, Robert Gabriel Mugabe tonga hako. This is Morgan Richard Tsvangirai. Murume anga ari hambo. Tinorwadziwa, asi tinoti Morgan Tsvangirai famba zvakanaka. Murume uyu takafamba naye kubva Mai Susan vachiri vapenyu, kubva MDC chitangwa 1999, neva vakatanga navo vana vaChamisa, vanana Washman Nguve, vanana Paulina Mpariwa, Maitokozani Kupe. Tinoti fambai nemusangano uyu zvakanaka. Isusu tanga tisiri mumastructures, asi tataziva kuti Morgan haachisiri muzukuru wekwazvaipa chete. Tanga takuti Morgan Tsvangirai muzukuru kana kuti vababa venyika. Saka takazvigamuchira. Neimwe nguva ndakatombosangana Collins ndikati iwe ndiwe wamuzukuru wedu wekutanga, nekuti Morgan haasisiri wedu, wenyika. Saka tinoti tinokutendai vanhu veMDC, totenda vanhu veZimbabwe vose. Toona rubatsiro rwachibva kugovernment kureva kuti ivo president varipo, His Excellency ED Mnangagwa, vanoziva kuti iri igamba here. Chinja maitiro akwayo. Tinotenda nekuti ndakava umwe wekupedzisira kana kuti kuna nasekuru wacho anga ainaye ari pambedha kuSouth Africa. Ndakaenda ndichinomuona. Asati aenda takagara naye akandiudza, saka kupolitics munogona kuzotoonawo muti makambonzi kudiko sekuru. Ndokutipirai. Chinja yeshoko. Tinotenda sekuru zvaipa sezita ravo kana vakuvhura muromo munoziva kuti zvaipa. Vataura mashoko makukutu, vataura about the life of sacrifice yaDr. Morgan Richard Tsvangirai. Ana sekuru havaite zvekurova matamaka, vanongofamba nepakati penzira, vanongotaura sezvazviri. Data tine time nakuti nhai sekuru makativirwa tinodudza munzeve ndobva ndakutaurirai. Asi zvamakauzwa sekuru tinenge tisitanga kutongozviziva. Zvisinei, regai ndidaidze tete Maizidanda. Tete Maizidanda. Pana hanzvadzi Maika Jani vakazovataura tete Maizidanda. Kana tete Maizidanda vasipo, regai tifambe mberi neprogramu yedu, tidaidze shamwari yaitamba golf na Dr. Morgan Richard Tsvangirai vauye pano vature mashoko avo. Tinotenda. Thank you, sir. Ndikuona kuti vakatopfeka regala yekugolf. Pamsoroi, sorry, all protocol observed. Uniform yamakapfeka red ndo yekubasa yapfekwa nasekuru.
I just have a few things to say. I was very, very privileged to have been a friend to this national icon, Morgan Tsvangirai. What I wanted to tell you is that you knew the politician, the family, Maiziva, a brother, a father, a son, Muzukuru. But I was so lucky to have known Morgan, the person who was portrayed in the state media especially, and the person that I knew in the Gulf were totally different people. This was a very loving man. He was very genuine. He was very honest. And I have to tell you, honesty is a very rare trait in the African politician. But Morgan was a very honest man. The other thing I wanted to say is that Zimbabwe's problem in the 50s and 60s was a political problem, which is why the likes of Chakawira, Sitole, Joshua Nkomo, and forgive me, even Robert Mugabe, that's why they went out to fight the liberation struggle, because we had a political problem. But our problem in the 90s and our problem in the 2000s has been an economic problem. The people like Morgan realized that a country could be independent without being free, which is why all his life he fought for the strengthening of democratic institutions in Zimbabwe. So to the government of Zimbabwe, I pray that one day it would dawn on them that we can't always focus on the liberation heroes that fought the liberation struggle. If I do my maths for you, the youngest liberation fighters in 1979 at independence must have been 16, which means that there must be 55 in 2018. If we say that the only liberation or the only national heroes we are going to have are the people that fought in the liberation struggle, in 30 years' time we won't have any national heroes. So we have to broaden the definition of heroes. Zimbabwe now needs economic heroes because our problem is economic, and this is what people like Morgan Tsvangirai stood for. To Sabe, I just wanted to say that thank you for being a father to me, a very good friend, and he was not a very good golfer. He owed me, each time we played we had a $5 bet, and the last few days thank you very much. Tinotenda Baba Osborne Majuru vaitamba golf na president wedu Tsvangirai. Sawira wa president Morgan Richard Tsvangirai vari pano, Mr. Ian Makone. Asi vamakone vati havazokwanisa kutaura, instead vati mai ndo vati vataurira. Mai Teresa Makone, member of the standing committee of the MDCT. Regai ndikudaidzei mwe kuno kumberi, our treasurer general. Mwe muzotora mashoko enyu makamira pamuri papo. We cannot introduce you one by one, ndizoka. So ma MP edu pamuri papo sumudzama wako. Ndaona mwasiri MP asumudzari wako. Handina kuti ma aspiring candidates ndati ma MP. Chisa mama chisa. Tiripano Shakare, Tinamkoma, Oliver Manipaka is our MP for this constituency. Tinotenda, thank you very much, my brother. Siyawa Wangakulu. Ndikakumbira, my brother Gideon Gono. Mungosumuka Pamuri, Mano Muno, our former governor. Thank you very much for coming. Siyawa, thank you very much. Chisamba machisa. Yes, okay. Pana patikuta pano kuzochema nesu. This is a funeral. Andishoere. Munu wese anotenderwa kuzochema president wedu vatinoti president wenyika vachangrai. Tilito sekai papo. Chando dakutuani vesi varipano MDC varipano basarangari chitiwa na president vedu va Morgan Tsvangirai kuti vafare vari pavari
vafari vari kwavachaenda tinofanira kuzadzisa basa ravakatanga. Basa ravakatanga hatigoni kurizadzisa kana usina kurejesta kuvhota mazuva here. Ukasandorejesta kuvhota ukasandovhota unenge watabetray our president. Chisa mama chisa kukula yesoko regantora mkana uno. Yesterday vamutambara vakangosumuka vakangointroducewa havana kutaura, asi nhasi uno ndinoreva our former deputy prime minister Mukoma vamutambara uyamutaure chisa mama chisa chinjaiwe maitiro akoyo moro moro nerera moro moro nerera moro ezoko waya chisa mama chisa chisa mama chisa kukula kukula ezoko Pamsoroi murieko Tsvangirai, pamsoroi chita cheZimbabwe. Tiri pano kuchema president weZimbabwe vaTsvangirai. Tiri pano kuchema gamba guru reZimbabwe vaTsvangirai. A great Zimbabwean, a great African. Zvinomborewei kana tichiti vaTsvangirai was a great man. Zvidzidzo zvatinowana here kuna vaTsvangirai chekutanga kushinga bravery, courage. VaTsvangirai vanga vakashinga rwendo rwakafamba rwanga rwine minzwa yakawanda, vakasungwa vakarohwa vakabondwa negovernment yaRobert Mugabe neZANU-PF. VeZANU vari panapa ndo vakabonda Morgan. Chisa mama chisa chisa mama chisa. Kana uchida kuti Zimbabwe ende mberi unofanira kushinga. Kana uchida kuti nyika ende mberi iwane courage and bravery. Ndo chidzidzo chekutanga kubva kuna Morgan Tsvangirai. Chechipiri ndechekuti aiwazve mwana weZimbabwe, zvinyime mwana weZimbabwe, ima mburi yako mwana weZimbabwe. Kana uchida kuti Zimbabwe iende mberi, sacrifice, service and sacrifice ndo chechipiri chatinofunda kubva kuna vaTsvangirai. Chekupedzisira inonzi determination, perseverance and persistence. Kutsimirira nekushinga. For 30 years, forget 1999. VaTsvangirai vakatanga kurwira ruzhinji mugore ra1988 vari kuLabour. 30 years dzekushanda. Mashita henyu vaTsvangirai toti famba zvakanaka. You fought a good fight. You finished your race. Chasara mwana weZimbabwe, dzidza zvidzidzo kuna vaTsvangirai woenda mberi mazvita. Chisa pamatisa Tsvangirai woye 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 woye. Yes,
ndakuda kusiya chitanda ndisandasiya chitanda ndichakumbira amai mujuru vazotaura pano. Moro nerera moro, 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 moro moro, moro nerera moro, moro nerera moro, moro nerera moro. Maita zvenyu ini navatsvangirai, regai nditi kwamuri veZimbabwe kubva kuna mbuya kusvika kuna Sawira, zuva ranhasi raita sezuva rekugweru kwatakasvika tikataridza Zimbabwe, tikataridza pasi rose kuti kubatana ndicho chinhu chikuru. Saka mashoko angu ekupedzisira kwandiri anga ari mukwasha wangu, anga asiri Sawira kana kuti mushandidzani wangu kuopposition. Taitaura tine muzukuru makuvise ndo zvatagumisira izvozvo, tichiti MOU iri kuti iyo Zimbabwe opposition parties ngatibatanei sezviri kudiwa nevanhu, tishande pamwe chete, nhamo ipere nokuti zvarwadza. Tinoziva hondo yamakatanga vatsvangirai, ini ndagamuchira kuti tishande tese. Saka Sawira sema opposition parties tiri kuti famba murugare, isu tichatevera semashoko edu. Maita zvenyu raraisave. Maoko mdenga chinja maitiro ukula izimo nasi kune mvura nekuti tiri kuviga Save handizopedze nguva. Toda kufambira mberi nemaspeeches, you know nasi tiri kuviga Save, asi taita vaenzi vamwe vari opposite nesu, toda kuti tivape nguva toziva kuti vanotaura kuti chikuti kudii. Saka ndichada kukumbira Mai Mchinguri kuti auye azotaura achikamirira ZANU-PF. Thank you very much. Vanhu vaMwari, pamusoroi waChamisa ndanzwa kuti ndiwo acting president. Pamusoroi
ma-vice president mamwe andaona ari pano. Pamusoroi Dr. Mujuru vari pano. Pamusoroi ndaonazve Wamutambara vari pano. Ndanzwa kutizve pane hama yedu yabva kuKenya tinoikwazisazve zvakare. Ndiri kuita observe dare rakudzwa kare. Ndauya pano ndakamirira baba waMunangagwa president. Zvakare ndakamirirazve bato reZANU-PF. Ndatumwa kuti basa rakatangwa nehurumende rekubatsira murwere wanga rwina baba waTsvangirai. Zvakare ndauya kuti tiwe pamwe tichipedzesa basa rekuwaradzika. Tauya kunobatana nemi nekuti takashandawo zvakare navaTsvangirai. Takashanda nawo pavakatanga kuorganiza vashandi. Ndakataura vachishanda pamwe nehurumende kusvika tichiona kuti zvinonetsa vashandi. Redwe. Democracy intolerance. Andi tauya panapa kuzoviga munhu. So ngatitererei kana tinazo zvatinazo tinozozvipama kusiri pafuneral. Ndapota wangu. Maoko mdenga. Chinchaiwe. Maitiro ako. Ndiri kukumbirisawo. Mirai apedze dzinozotanga zviya zveti mona later on. Aiwa atidaro. Aiwa. Demo Chisa baba chisa. Mirai. Ngatinyarare. Baba. Mazvinzwe. Baba. Vakakwanisa kuti vazvambaradzwa naMugabe. Vakanogara naMugabe vachita nyika iende mberi. Ngatichiregerai machinja ese ndozamunoterera. Patinopedza kutaura anoti haasi muMDC. Edze mhuri yekwaTsvangirai. Tiremekedze president wedu, President Richard Morgan Tsvangirai. Ndokutendai nokuteerera. Thank you very much. Thank you. We love you because you are disciplined. Hakuna hondo inorwiwa nemasoja anongoti washuta. Pano hapaitwi po. Ava vashutwa ava mukuru akamiririra bato. Nokuti chaindavo kunochema ikoko. Hatindi kuti munoti tinonyadziswa ndite. Saka ndokutendai nokuteerera. All the leaders, thank you very much. Youth wing, thank you for listening. We are going to listen. Kuna mai Muchinguri vachipedzisa mashoko avo tichifamba nebasa redu. Nokuti mukatinyadzisa nesu hatisumuki. Musatibvisa mbatya. Thank you very much. Mai Muchinguri, sunungukai machinja ane rudo. Machinja ese ane rudo anopiwa. Corona we. President Tsvangirai vanga varipo ndozvati vataura mashoko andataura kutombo nyarara. Toterera. Thank you very much. Hallelujah. Pano ndiriwo
mudzimai wavatsvangirai ndiri munin'ina wanyakuenda Susan. Munoda kuti muzvizive kuti pamhuri tinobatana nyangwe tiri mapati akasiyana asi tinobatana kana pari parufu. Ndiri muroora pano ndauya kundochemawo nyangwe ndatumwa nehurumende asi ndiri muroora kuno kwatsvangirai. Ndoda kuti mupaziwe ipapo. Ndinoda kuti mabasa avatsvangirai anotaura ega nenhamba dzewanhu dziri pano. Zvinoratidza izvo character ma-values ayaiteedzera munhu wakanga achikoshesa munhu asati azvifunga iye pachezvake. Zvakare munhu akanga achibatanidza hwanda hwemuZimbabwe. Takashanda nawo panguva yakaoma chaizvo baba vatsvangirai, panguva yatakaita mubatanidzwa wakawa nemanegotiations. Vari munhu unokoshesa nyika yake nekuti waida kuti mukana iwepo kune munhu wese wemuZimbabwe, kungava kuri kuzvipolitics, kungava kuri mumabasa nezveupfumi, ndozvotaiwaziva wari. Wakanga ari munhu wemhuri, mukatarisa wana wacho nediscipline yairatidza nyika yese. Saka isu kushanda kwatakaita naye muhurumende tichichinja zvinhu pamwe nekubuda neconstitution itsva yatitsvitsa panhasi kuti tiwane madzimai akawanda muhurumende muparliament. Tinoda kumutenda nekuti wakanga aripo achida kuona kodzero dzemadzimai. Tawanda madzimai ngatifarei. Murume wakabata basa iyeye. Saka tauya pano kuti tipedze basa rake raakaita watsvangirai, raunganidza ruzhinji nesu kuti tiuye pano kuziva basa hombe raakaita kubatanidza vanhu munyika muno. Ndanzwa vachinzi kwanaya, ini ndiri wemvura, ndinoona nezvekunze. Wanonzi wasawe, tinoziva kuti pane munhu mukuru anenge atisiya. Mukaona kuchinaya nesu tanaiwawo tati tinoshinga nekuti tiri kuda kupedza basa reumwe wedu watauya kunochema pamwe. Saka mhuri yekwatsvangirai tiri kuchema asizve tichicelebrata mabasa akaitwa nababa Tsvangirai akanaka. Saka ngaticelebrate wasara, ngatiratidzeiwo rudo nekubatana tichichema pamwe munguva yakarema kudai mazvita. Mvura yakuda kuuya futi. As our tradition kana chititanga tachida kuti chairperson achiuya kuno chairperson weprovince. We just want you to welcome the people gathered here. Vachimini vachiuya, let me just recognize or introduce your leadership here, the standing committee. I might not see all of them where they are,
can you please stand up wherever you are, so that at least tisawedze nguva chairman achiuya kuno. Right, ndiri kuona apo va spokesperson va Gutu simudzai maoko, spokesperson Gutu uyo yada, thank you. Ndiri kuona apo va Murisi Zwizwai simudzai maoko. Ndiri kuona apo next door naye mzukuru wangu Wende simudza maoko. Ndiri kuona apo mama Pauline Mbariwa simudzai maoko. Ndiri kuona apo wechidiki Bvondo simudza maoko vambokona ino, right. Then ndobva ndoti ndaona baba Nkomichi chairperson vice chairperson simudzai maoko kwamuri, ndatenda. I recognize Mai Makoni ndiri kumuona apo paside ambotaura nemi, thank you. I recognize the Secretary General, ndiri kuona Mai Kore simudzai maoko, ndatenda. I recognize baba vamonzora vari masura simudzai maoko vamonzora uko, thank you very much. Ndozoona Mai Makoni otazva musimudza, right. Ndopedzisira kwamanje na chairperson baba moyo sikuzomaiko, ndatenda, right. Baba chairman, welcome remarks for 5 minutes, ndatenda. Shinjaiwe Changirai oye, Sale oye, Mazita Makadi muri Zimbabwe, all protocols observed. Ndinoda kutenda leadership yose iri pano yeparty yeMDC kubva pamabranch kusvika kuNational Executive Standing Committee. Ndoda kutenda leadership yauya nhasi sema vice president edu pamwe chete na acting president vedu vari pano. Ndoda kutenda vanhu vauya pano kuti basa ratiri kuita pano nderekuchema tiri pamwe chete. Saka ndinoti handina zvizhinji zvekutaura kunze kwekuti tiri kuda kuti dai tabatana taita chinhu chimwe chete, tagaidwa neconstitution yedu kuti tinge tichiita basa tiri pamwe chete zvinobatsira kuti tisunungure nyika yeZimbabwe. Ndinoti kuna executive yedu iri pano, nhasi vanhu vari pano havana kuuya kuti tiite zvemapato akasiyana siyana, asi kuti tinge tichiita basa reMDC nealliance yange ichizi napresident vedu dai tabatana tiite basa tiri pamwe chete. Ndinotenda mhuri yepaTsvangirai yagamuchira kuti tinge tiri pano, ndatenda. Thank you very much. Thank you, Magamuchirwa mese. I want to recognize all the embassies that are present here today, and I humbly request all the representatives of the embassies just to stand up so that people can see you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. You can see them. Get seated. Thank you. I would have loved to give them each to speak, but my diplomats, you know, they talk less and act more. So I will not ask them to speak. Right, we continue with our program. As a tradition, we go straight to the youth chairperson. She will address one. Chisamba machisa Tsvangirai oye, Chamisa oye, Zimbabwe oye, Yeshoko. Aiwa, ina ndichatori nguva yakawanda panapa. Nhasi ndasumukira kuti ndingotaura ndichiti kuna Save
save fambai zvakanaka. Isu sevechidiki veZimbabwe, we will make sure kuti your vision is fulfilled. We will not betray you, Save. Your legacy will live forever. The fighting spirit that you gave to us will live forever. Chisa mbama chisa. Kukula. Ahoy mayuthe ahoy. Ahoy wanamai ahoy. Tinoda kuti Zimbabwe izive kuti next election tiri kuti abasha the Juda government, abasha. Abasha the military leaders, abasha. Yeshoko. Thank you, Zimbabwe. Gara tichizvitaura kuti nzara iri mumba mako haiziri kumba kwamainingi. Saka ndiwe unofanira kusunga bhande chairo kuti unovhota nevana nevazukuru nevanin'ina vako. Mai nakubereka ndo vanorwadziwa kupfuura zvose. Ndoda kutenda kuna mbuya Morgan, mbuya Tsvangirai vakatibarira baba Morgan Richard Tsvangirai. Tinotenda amai nekutipa murume akasanda, murume akatiyambutsa 2009 zvanga zvitaurwa pano namai Muchinguri kuti tanga tisikachakwanisi kudya tichiguta. $4 yakauya naMorgan Richard Tsvangirai. Saka tinoti tinoziva kuti MDCT ndochete bato rinokwanisa kuti tidye nevana vedu tichigura. Tichaita savana Dhibhora, vana Maria vakati tinaramba tiina Jesu kusvikira zvanaka. Tinoda kutenda kuhurumende nekutibatsira sevana veMDC. Takaona zvikopo-kopo zvichiuya kurakidza kuti iri ndiro gamba iri. Saka ndinoti baba, ndakamirira madzimai eMDC, fambai zvakanaka Save. Ticharamba tinemi, ticharamba tichishinga kuti zvamakataura kuti tiende kuState House tiende nevana vedu. Mwari akuitire zvakanaka, tibatane sevana vaSave nekuti murume arerapa chaanga ainacho chisina vazhinji kubatanidza vanhu, moyo wekuregerera. Kana tikapiwa izvozvo tinokunda, Mwari atiitire zvakanaka. We have got the opposition leader in Namibia, the president of the opposition. The family of my friend, my brother, Morgan Tsvangirai, the leadership of MDC, my brother Nelson Chamisa, the leadership of the government of Zimbabwe which has come here, the diplomats, honorable members of parliament who are here, and the people of Zimbabwe. I greet you in the name of my party, the Orange Democratic Movement of Kenya, and the National Super Alliance of Kenya. Electoral processes. We need to have clear, proper, transparent elections in Africa. Because Africa is the richest continent in the world. It's a paradox that it's also the poorest in terms of standard of living. Africa will be built by the African people, making use of the enormous human resource that we have and natural resources of Africa. We need friends who will work and cooperate with Africa, but help Africa to achieve true democratic transition. Rigged elections will not help Africa. They help to perpetuate dictatorship and mediocrity on our continent. And that's the reason why recently I decided to take an oath clearly to say, this far we go, we will not go further down. We must stand for proper elections that are held transparently and the results
basically conform to how the people voted. And I say that I won the elections in August last year. That's why I took an oath of office in Nairobi. Amen. Viva, rest in peace, my dear brother, till we meet again. Thank you very much. That's why I told you we have to have tolerance. At times our friends have got different cultures. So I saw a lot of you now laughing when somebody was emphasizing a point. Ipapo, but isn't it up? Isn't it not up? Chinjaiwe! Maitirako! Tinawa iwe dubanapa. Maiwe MDC banunzi ZCTU. I know it might be very far down, but please. Aha, thank you very much. Tinamai Bedu, MDC, I mean ZCTU. Atinga gone kupetisa basa maivasina kutaura. But I want to recognize all the civic organizations here present. I would have loved to give you a chance. As you can see, the skies are actually friendly today with us. So we recognize that. We will actually meet once again. But ZCTU definitely is our mother. We need to give him a space. Thank you. Sawe oye! Mogeni oye! Nasi tinowasaruta. Vanosotwa ngavasotwe. Chinjaiwe! Maitiro akwayo! Chinjaiwe! Maitiro akwayo! Tairo slogan pachena. Nokuti patakatuma Baba Changirai kuhondo taichaga kuti vachinje vanhu vanga vaita nyanya kuti vachinjwe maitiro. Vamwe vangabvunza kuti maakuita zvepolitics here. Ndoda kupa minduro isingazoitwa zvamakuhwa. Hongu tiri kuita zvepolitics. We will continue to play politics if the decisions that are made in a central committee affects workers. We will continue to play politics if the decisions that are made by few men and women in a small committee called Politburo affects workers. So yes, we are doing politics. Ndoda kuremekedza mai vakatiberekera nemhuri yose kwaChangirai. Ndoda kuremekedza utungamiri weMDC, ndaona acting president Baba Chamisa vari pano neutungamiri hwavo hwose. Ndakuremekedza the president of Kenya in as far as democracy in Africa are concerned, Honorable Raila Odinga. We have come here. I took time to come here. I wanted to see whether Mpezanamo will be closed. I wanted to see whether CSO will be closed. I wanted to see whether Gazaland will be closed. Hakuna kuvarwa Mpezanamo vanhu vakamanikidzwa kuti endai kwaChangirai. Ndatora nguva ndichitarisa muzvikoro. Vana vari kudzidza, vana havana kumanikidzwa namaticha kuti endai kwaChangirai. Patinoona vamwe vanozviti mahiro vachivigwa. Munhu wese anomanikidzwa kuti hande tonowiga gamba. Saka gamba nderipi? Changirai we! Changirai we! Ndatumwa with a message to men and women in government. If you are not hypocrites, which I think you are, if you are not hypocrites, we want to hear a very small phrase. You should come here and tell us that you are sorry. Hakuna vanhu vairova Changirai vasina kupiwa command. Hakuna vanhu vaiuraya vanhu veMDC vasina kupiwa command.
We cannot be faked by those in government now that they were not involved. You were fully involved and you should apologize. They must apologize to the workers of Zimbabwe who sent Changirai to fight a war for our dignity, who sent Changirai to fight a war for the democratization of this country. They must apologize to this family of Changirai. They must apologize to the Chinja family. They should tell us what was happening. They should apologize and tell us the truth. Shinga mshandi shinga, penga mshandi penga. Kana dziri politics. Go and tell your leaders, those who believe that we should not be playing politics. Tell them utakazvarwa takadaro. Nyika yatambudzwa namabhunu, vashandi ndiwo akaisunungura. That was Benjamin Burombo. That was Joshua Nkomo. That was Charles Chikerema and many other people who put their lives on the line to seek the independence of this country. Nyika yatambudzwa na Robert Mugabe. Taramba one-party state. Takakurumidza kusvinura zveisu vashandi. Tikati Changirai, go and liberate the people of Zimbabwe. Shinga mshandi shinga. Now someone who refused to salute Changirai when he was a prime minister cannot fake us by saluting at the casket. Shinga mshandi shinga, penga mshandi penga. Someone who refused Changirai as the prime minister to go to Marange to verify what was happening with our diamonds cannot fake us and appear to be with us. So I've come here to put a strong message to men and women in government that you have a lot to do. You must apologize to us. Shinga mshandi shinga, penga mshandi penga. Rwendo kune varume nevakadzi vari kuMDC harusati rwapera. Hatina kutuma Morgan Richard Changirai to sacrifice his life, to be brutalized and to be maimed, so that someone can be a minister. No. We sent Morgan because there was high unemployment in this country. Vana mabasa. We want them to have jobs. We did not send Morgan Changirai for someone to be a senator or a governor. No. We sent Morgan Changirai nokuti vashandi vari kushanda vasingatambiri. Pakapinda Morgan Changirai 2009. Pei yanga isingachabvunzwi kunga mvura kuti nhasi kunganaya here, nhasi ringabuda here zuva. Mari yaingopinda nedheti yayo nomwedzi wayo. This is the task that these men and women have. Finally, toda kurakidza vamwe kuti chinonzi gamba chii. Hatide zvinoitwa neZTV ripera. Nezuro ndakaona mechibudisa kakona. That cannot change anything. That's nothing. And you are nothing. The people who are here, the world offer, who testify that Morgan is a hero. Let's salute our hero. Rest in peace, our general, our Secretary General. Thank you.
Usaone moyo kanerea Maria newe Shinga moyo shinga Maria newe Kufiwa nemurunge anats Jina na moyo we kushinga Usaone moyo kanerea Maria newe Usaone moyo kanerea Maria newe Maria newe Maria newe Upenyo mindu pindu Maria mebo yezieto Usaone moyo kanerea Maria newe Usaone moyo kanerea Maria newe Shinga moyo shinga Maria newe Thank you very much. Thank you very much, Vamtukuzi. Thank you very much. Ngatitendei Vamtukuzi. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Tatenda Baba Vamtukuzi.